Utane muse andina Ndofambana Chisa mama chisa Baba bedu wali kumsoro kudenga Ndino kutenda ima ndipa mkana uno Ndino kutenda inezwa makandipa Akusikungwara baba kuti munditsvete pachigaro chino Hausi uchenjeri, hausi masimba, hakusi kuona kudarika vamwe. Baba makanditsveta kuva mutungamiriri weboka nokuti itsika yenyu yokutsvaga umwe chete wamunotsveta mberi. Chindisimbisai baba nokuti ndiri kurwisana nehama dzakaoma moyo. Baba ndisimbisei nokuti ndakatarisana nevakomana vane ukasha vane ropa mumaoko. Lord Jesus. Ndibatsirei baba ndina chandinopa ruzhinji rwuri pano ndinovapa chete mashoko enyu nomuono wenyu Holy Spirit come down upon each and every one of us mutiendese mberi senyika Lord Jesus baba ndibatsirei ndichatungamirira vanhu venyu sokubvuma kwenyu handizodeuri ropa handizourayi handizokuvadzi Ndichazviita murudo kudzikinura nokuti chokwadi chinokunda nhema. Nokuti chiedza chinotosora rima. Nokuti wakaipa anosudurukwa newakanaka. Ndifambiseiwo baba handina mabhiza, handina pfuta, handina pfumo, handina bakatwa. Baba ndine rudo rwenyu nevhangeri yenyu. Nyika yenyu idzikinurwe nezita raJesu. Hallelujah. Chisa mama chisa. Gukula. Veduwe. Ngati gare edu pasi. Aiwa arumkati, it's okay, don't worry. Ona ipatashika nasi. Pamsoroi. Vatunga miri varipani.